Hello, good people. Welcome back to yet another video. Pano pachibanda media neSaint TV. Rangu riri pachitupa zita ndinonzi Dr. Uncle Saint. Ndo mazita ari pachitupa iwawo. Nichida kutenda ine kuda kwesupport yese yamuri kutipa, especially panyaya ya Baba Chirenje. Nyaya ya Baba Chirenje toda kutendai nekumira kwamaita na Baba Chirenje kusvika parinhasi. Patakuda kuzonoti Ebenezer, anditi Ebenezer tichipinda mumagedhi awa ari pamashure pedu, asi chekutanga kana wanga usati wasubscriber bit pachibanda media paSaint TV, ndakukukumbirisa kuti aiwa do subscribe. Kusubscribe is for free. Also don't forget to turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Also don't forget to follow us on our Facebook pages, Chibanda Media together with Saint TV. Yes, so today we are back again kuti tizokupai update yekuti tave papi nenyaya ya Baba Chirenje. Tikupai financial update, tikupai zvakare update yema programs ese ari kurongwa nemi imimi ndimuri kuronga maprograms. Isusu tiringoripo badzi kunge tiri tinozivisa zvamunenge maronga imimi, tongoya tozozivisawo vamwe kuti aiwa tiri kufamba takadai. Handina kuuya ndega semazuva ese panyaya iyi, handigone kufamba ndiri ndega, ndisina kubalansa. Ndafamba naChief Chibanda, Manas mwana wako Chibanda, tinaye panapa. Baba Chibanda, makasimba here? Muri sei sekuru wenyika? Aiwa, ndinosimba. Muri sei? Tinofara zvedu. Handiti ganiko kwase Zimbabwe. Hello Zimbabwe, muri kuzigona sei? Zita, let me reintroduce myself. My name is Manas Chibanda. Kana kuti Chief Chibanda. Oh yes. Aiwa, tinotenda Chief Chibanda nekuva nesu zvakare pazuva ranhasi. Zvakare tina the man of the moment, anditi man of the moment, none other than Professor B. Chirenje. Oh, yes. Together with the PEM secretary. This man always pamuri kuvaona is 2-in-1. Yes. Vanenge vakatogara ipapo vari 2-in-1. He's representing the PEM secretary, is representing Professor B. Chirenje. Yes. Professor, how are you say? Doc, we are happy. We are good. We survived another rainpour yesterday. It was not good, but God being God, we survived. We are okay. But we are happy to see you again, Doc and Chief Chibanda. Nyaya dzamuri kufambira dzakawanda tinozviziva, and vanhu vanga vachingoti ko tipe update, but tanga tiziva kuti muchauya muvapa update. We are happy with these people, vana veZimbabwe. We are happy. Vari muno muZimbabwe, vari diaspora, marudzi ose. We are happy kuti tasvika. Kwese kwataichemera kwekwe tichibva tichichema iko, there's no need yekuchema nokuti taita sei tasvika. Regai ndingoti musati mandipa mubvunzo unotyisa ndigara ndapindura mubvunzo urikubvunzwa nehama neshamwari dzedu. Vari kubvunza kuti ko tave papi panhau yemari yasara inodiwa kuti tigozonoizadzikisa mangwana ndo pachanoibhadhara tichitora svombonore kana kuti makii epamukova apa. Zvose zvichaitwa mangwana kuseni. Mari yasara kusvika pasvika dokunemi Chief, kusvika pamasvika pano tasara tine $1,013. $1013 ndo balance yatasara tinayo, ndo yasara sofa kuti svike mangwana tigoenda tigonoizadzikisa. Ndokataura. Saka muri kuti tikawana 1013, that is 1013 kids atiwa dzedu zvatopera. Vahamba zivano vanobva vati zvaendwa, zvinenge zvaendwa. Doko zvinenge zvaendwa. Saka ndo pasare papo zvokuti takamhanya ndinoziva kuti zvinhu zvakaoma tinozvitenda. Kana mambo chaivo vambozvitaura kuti zvinhu zvakaoma, asi patava ndo patasvika. Dai kurunzi Mwari vabatsira vanhu vese
padiki panotaurwa namukoma Dalu, asi munongonzwa mukoma Dalu everyday achikuti padiki tinosvika. Padiki ipapo ndinovimba kuti Mwari vachitiitira nyasha tinosvika mangwana kuseni. Nekuda kwokuti pane mamwe maprogram anoda kuitwa mangwana akarewo, tichaenda kuseni, kuri kuseni kunoona magweta nokunotora zvese zvichada kutorwa makey nokugadzirisa. Saka zvinoda kuzvita mangwana makuseni. Tiri papo process dzachona dzekuti property iyi yave haichisina zvibinge, inenge yava chirenje kutotanga mangwana chaichai dzakatoitwa uyezve todzipedzisa mangwana tichaenda kunotora makey. Takapiwa makey, taane kodzero yekupinda. Tobva ipapo pamakey tichazodzokera zvakare kutaundi toenda kucouncil, kucity council, tonopedzisa mapepa edu kucity council, tozodzoka zvedu. Kusvika pamugovera aiwa zvinenge zvaita flat zvapera, nokuti hapana mubvunzo, tiri kushanda nevaridzi. Saka zvakatikoshera maningi izvozvo. Ameno ndiringohwa kusekerera panyaya iri kutaurwa nababa Chirenje. Ameno muri kudzimba uko hamusi kungohwawo here mamuri kusekerera. Chief Chibanda, muri kutiwo kudii nezviri kutaurwa namutara wedu? Aiwa, good news. Is what I can say. Those not good news manje. Aiwa, tinotenda. Ndakadiscover chimwe chinhu pamusoro pachief. Ameno kana makachidiscover. Ndakadiscover kuti kuuya kwaita mari ichiwanda, mashoko achifu akanga akuitawo mashoma. Ndizvozvonawo here? Ndizvozvo, kutaura kwavo kwakushoma kwadzikira zvakanyanya ndiri kuzviona. Asi mukona pavari kupa one word answer. Nokuti vari kuziva kuti humwe yachene yasvika yakunozara, hombodo yachene yakunokwana. Saka haiwa ndo zvinoita vakuru. Ndo zvinoita umambo kana zvinhu zvichinge zvaringana. Ndo zvinoita vakuru izvozvo. Tofanira kuziva zvekutoti patinozasvika pamugovera vanenge vasisina mashoko. Kana inini ndinotaurisa sasekuru, ndinotaurisa pasadhoku, ndiri kuona ndiri chashayiwawo zvakare mashoko kupinda mukati umu. Ndakatombozvibvunza kuti patichapinda mukati umu ndinotangira papi? Kana vhidhiyo rachona kuritora, because ndichange ndiri pamushini musiwo, ndotanga nekona ipi? Zvichatondinetsa kuti ndichatanga nekumabvazuva here, kana kuti madokero, kana kuti manyodzanyemba, kana kuti kuchamhembe. Handisi kuziva kuti zvichafamba sei. Dai vasiri vanhu ava dhoko nachief, dai vasiri vanhu ava vane mwoyo ine rudo, dai manga murimi, ini ndaishayika ndaisavapo. Ndaizouya mavhura mikova pamwe kuda mazuva 2-3 atombofamba murimo. Asi nekuda kwevanhu ava, nokuti vachauya kuzondipinza tokupinda tiri pamwe chete, kana mune shumba umu haisi kuzorwisa Chirenje napermanent sec, icharwisa tese. Saka zvoreva kuti uvepo hwavo ndo uchandipa zvivindi zvokuti tipinde mupi mukati umu. Saka regai ndiri panguva iyoyo ndibva ndavakoka zvakare. Zvinhu zvinokanganikwa nemufaro nokuti tiri kufarisa chief muri kuzviona, tiri kufarisa. Samambo ndokuripisai manje, ndiri mambo. Ipapo ndo pamunozonzi mambo mairasi. Ndopandoratidza nyika yese kuti ndiri mambo ivapa. Saka vanhu vese vari kukokwa. Tingaite kuti takati tinyore matsamba, titi tsamba kutsamba, kana fonu zvinogona kunetsa. Tati zvakatiri panapa panoonekwa nevanhu vese. Kana usingaone paChibanda Media, usingaone paSend TV, unogona zosara zvako. Asi tinoziva kuti varidzi vechinichi varipo paChibanda Media, varipo paSend TV. Saka ndiwa toda kuti tiise hokero kwavari. Saka tinokukokai mose. Hapana zvakawanda kana kuti zvinoshamisira kuvhurwa kwemadhowari. Ndo zvatiri kukokerai naika kuti musi wemugovera tamboti mwini kutaura takati musi wemugovera ngazviitweko masikati nenguva dza12 o'clock, tichitira hama dzedu dzimwe dzinenge dziri kure nedzimwe shamwari dzinenge dziri kumabasa. Takati tangaona 12 o'clock, hazvina kureba, pamwe kuda 2 hours, takati 12, 1, 2 tatopedza.
kuitira kuti vanhu vafambi vaende kudzimba kwakachena naika. Saka takati chitizvo musi wemugovera kana imimi mazvibvumira nguva idzodzi ivo ndo vachabvuma kana kuti kuramba ndizvo kadhoko. Saka ivo vachazodzoka pa comment section vachitipa zvakare nguva. Isu ndio nguva yatanga tatara ya 12 o'clock tichisvika na 2 o'clock. Ma-directions ngatiti uri kubva kuHarare wakauya naSamora Machel ndio Bulawayo Road naika. Unofamba wopfuura National Sports Stadium, wopfuura National Museum, wosvika pa roundabout inobva after Warren Park Robots. Pane roundabout inenge yakuenda ku Warren Park D. Iwo unotenda kurudyi. Woita ngorupinda mu roundabout ngo wakudzoka kuHarare, obva wapinda muka side road kanoenda ku Wesley. Wasvika ka side road kako chatanga kuona first left turn. Ndio unobva wakona nayo pane ball pa left pako ubva wakona nayo kungo wakuenda ku Wesley Shops. Ku Wesley Shops uchisvika pa Wesley Shops hakuna imwe right turn, ndio first right turn unobva watenda ku right. Wokwidza ne road iyoyo unenge wakatasana ne gate regreen painoenda pa T junction unobva wati left ubva wati immediate right. Munoona palace yanga yechirarama chirenje vari munoiona. Makangoti immediate right mubva maiona palace. Itende inenge yegreen kunge yeblue mubva maiona. Ndo vari kubva na Bulawayo Road vachibva nekuHarare. Ngatiti kune vachabva nekuna na Kickman. Makabva nekuna Kickman mechiuya munokwidza michiuya ku Wesley Shops. Pane service station iripo iri pa right side pako. Uchingoti darike service station iyo pa right pako unobva watena left. Ubva wakwidza futi ne left iyoyo unoona gate regreen unenge wakatasana naro. Uchisvika ipapo unobva wati left ubva wati immediate right ubva wana palace. Ndo ma directions maviri. Kana uchibva nokunana kuwadzana kuchibva kukuwadzana kungoya straight ukasvika pa roundabout pa Warren Park D ubva watena ubva wapinda mu Wesley. First right turn yako uchibva kuna Bulawayo Road ndio unokona nayo ukwidza nayo. Ufunga ndatsanangura ma directions naye. Pemseke vanenge vachitambirawo zvakare manhare makanga maita marasika munofona namba dza Pemseke dziri pachivhitivhiti papa munodziona vanodaira vachikupai ma directions. But ndisimbise kuti munhu wese ari kukokwa mukuru kana mudiki ari kukokwa uyai tizofara tichipembera uyai tione kuti munombori nechii mukati tiri pamwe chete. Ndo kutenda kwangu vanoramba ndichita kumurezi mavo ndoramba ndichikutendai makandikoshera uyezve makakoshera mhuri yekwangu makakoshera permanent sec. Munhu wese makamukoshera rambai makakosha kudaro. Mwari vachikutungamirirai tichisangana musi wemugovera. Takutendai. Zvamuchataura mu comment section tichadzoka zvakare pano kuda mangwana kana kuzuva rakusvikira mangwana tichizviconsider kuti mati zviitwe nguvai vanhu vafambe sei zviri kwamuri tipei zvamunoda kuti program yenyu inge yakaita. Program ndenyu haisi yedu. Ndakutendai doc. Ndakutendai chief. Taurai chief. Hapana zvokutaura. Zvese vadonongodza from A to Z. Saka regai ndingotora mukana uno kutenda vese Chibanda Media Family, Saint TV Family, nevaise zvavo vakacontributa, nevachazo nevari kuto. Tichingoti Mwari ngavaropafadze zvese zvavanobata nemaoko avo handitika. I think ndo mashoko andinawo yaya. Ndichida kutsinidzirawo pakutenda. Ndichida kutendawo zvakare makampani mairi handisati ndataura hangu mazita avo. Pane makampani maviri vamwe vakati vachaisira vachirenje masola mukati umu kana madhoo achinge avhurwa. Ndoda kutendai vekampani iyoyo tichazokuzivisai zvizere takamira navo vachitizivisa kuti zvichange zvichifamba sei. So I'm sure patichaita the next update vanenge varipo. Also pane cleaning company vanoita basa rekucleanawo maofisi muzvikoro, magovernment offices kupi nekupi. Vakati aiwa isusu unyanzvi hwedu ndo utsanana. Mukati umu toda kuti tinge tiri tinocleana. Saka toda kungovatenda zvakare. So far ndo makampani maviri vauya vakati vane zvavachaitira
baba Chirenje pamusha wavo. Saka ndaudzokawo zvakare sekutaura kwatakamboita pakutanga kuti tibatei kana mune zvamuri service yamuroda kuofa pamusha wababa namai Chirenje nemhuri. Aiwa, tibatei tinge tiri tinobetserana nani na baba namai Chirenje pamusha uyu, mushande wedu uyu kwatabva nawo kure kusvika pari nhasi. Saka tibatei tinge tiri tinodii. Munokwanisa kubata inini panyaya iyoyo kana kubata Chief Chibanda panhamba dzataisa idzo pascreen dzachief dziri kurutivi rwachief, dzaUncle Saint dziri kurutivi rwaUncle Saint. Zvakanakirei? Zvinotibatsira kuarrange kuti kana chinhu chamuroda kuti munge muri munoita musiwo zvamuroda muservice yamuroda kuofa pamusha wababa namai Chirenje, tinokutenderai kuti munge muri munouya moita zvamuroda kuita sevemasola. Musi wacho newo muchatoona vemasola vanenge varipo, zvakare vekucleana muchaona zvakare vanenge varipo nebasa ravanenge vakabata muchariona kuti aiwa, before pakanga pakadai, after vacleana pachange pakadai. Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Mukana uchiripo handiti, umwe anogona kuti aiwa ini ndine mubhedha 1 chaiwo because baba namai Chirenje musi wacho naiwo vachatorara pasi nekuti mubhedha chaiwo wakati tsvikita havatorina, havana kana zvekushandisa. Ndofunga midziyo yavo ndo iri panapa isingachatoshande nekuti yakanaiwa handiti. So unogona undori ndi pamwe neTV 2 mumba handiti, woti aiwa iyi ndoda kuti iende kwani, kwaVachirenje. Someone atondibata akati aiwa ini ndine duvet randoda kuti vaChirenje vange vari vanofuka musiwo rinyowani randichavawinzira. So ngatinge tiri tinobatana, tinge tiri tinoita chinhu chakanaka chakadai. Hanzi kana waita chinhu chakanaka newo haungafarewo here. Ivo vakakuru vakatoti kana waita chakanaka wazviitira. Alright. Saka it will come back. But kuridziro yangu ndeyekuti ndinokutendai, handigone navo, handigone nemi, handaikwanisa kusvika pavandifisa nhasi, ndiri ndega handaipagona. naPemsec vanhu vamwe vari kubvunza kuti ko Pemsec havasi kugona kutaura nemufaro, vari kungofara chete. Chavo chavari kuita kufara chete, asi as I promised kuti musi wemugovera you will be mixing and mingling. All she wants from you on Saturday is your shoulder to lean on, because I know she'll be crying all day, kwete kuti kuchema kukusuwa, but tears of joy. So when you are pouring your tears of joy, you need someone's shoulder to lean on. Saka these people vanofanirwa kuuya kuti Permanent Sec vaone pokuzembera vachichema nemufaro. Aiwa, shoko guru. Pemsec vachataura varipo panapa tisatatopinda. Saka aiwa, muchavaona musi wacho newo Mwari wekudenga vachitiitira zvakanaka. Baba Chibanda, tidzoke kwamuri chief. Shoko renyu ramungada kusira muri yeZimbabwe. Also ndiri kukumbira kuti mutaure muchiadresa zvakare vanhu vakadecide kuti aiwa takuda kuita chinhu ichi nekuda kwekuti vakaona paChibanda Media, sezvamambotaura kuti Chibanda Media Family. Vanhu ivavo vanonzwa kufara mukavaadresa nekuti vanhu vamwe vakatoita chinhu chakanaka nekuti vanokufollowa imimi. Saka wanai shoko rimwe kana mairi amunovataura specifically nefamily iyoyo. Yes, andova nangu adresa neSaint TV family. Yes, right. Guys, vana baba nana mai, vakomana nevasikana, majaya nemhandara, autora mukana uno kukutendai vese zvavo vanosapota Chibanda Media Family, Saint TV Family, vakauya kuzodonata kana kuti kuzobatsira baba Chirenje kuburikidza nekunge vaona nhoroondo yavo paChibanda Media nepaSaint TV. Zvinoratidza kuti aiwa social media haisi yekungoita zvisina basa chete. Tarisai muone nhasi uno tiri kufara, tiri kupemberera because of social media yakwanisa kuti connecta nevanhu vari kuAmerica, nevanhu vari kuUK, nevanhu vari kwavari ikoko tichibatsirana
navachirenje. Saka musasaize social media. Dai pasina social media munhu ari kuAmerica kana kuti ari kuUK kana kuti ari pamutuka apo aisakwanisa kuona kana kunzwa nezvedambudziko ravachirenje achibatsira. Saka I think ndo mashoko andinayo yayo ekuti ndivatende vese zvavo. Tivese maoko. Aiwa, maoko Wataura samambo. Mambo chibanda. Aiwa, tinotenda. Ndichidzoka zvakare kwamuri prof. Yes. Shoko guru rezuva ranhasi ramunoda kusira mhuri yeZimbabwe. Regai ndiise maoko mundibatsire zvakare tiuchire. Aiwa, tinokutendai, tinokuremekedzai, tinokukudzai. Mwari ngavakuwedzerei. Takusvika kana kuti tasvika pasara, ndinoramba ndichitsokorodza kuti tasarirwa $1,013 ndio yatasarirwa nayo. Mangwana ndinokuvimbisai kuti kuseni kuma9 ndinenge kana va chief na doku vari pano ndakarembedza makii ndakabata ndichikutaridza kuti makii aya ndozobuda zvangu ndakuenda kunoita zvemapepa. Asi kuseni sematauro avaita kuti kune vamwe vari kuda kuya mangwana, makambani ada kuya mangwana, they are all free kuti vasvike anytime after 9. Ndinenge ndadzoka pano nokuti kuenda kunoatora kuofisi, ari kuofisi kwavo nechekudhara vakatora kudhara kusaka ndikunotora nokudzoka kuseni ndozoita mamwe maruns andichazoita zvangu after that. Ndinokutendai mhuri yeZimbabwe, ndinokutendai vakomana nevasikana vari mhiri kwaLimpopo, vari mhiri kwemakungwa. Ndinokutendai, ndinoramba ndichikutendai mazuva ese kuti dai musirimi ndisiri pandiri nhasi, dai musirimi ndisina kufara kwandinako nhasi. Nhasi ndiri kufara nechikonzero chenyu. Saka sekutaura kwaita mambo kuti social media musaisaize. The power of social media. The power of social media inosumudza munhu kana kuriga munhu. Saka musakanganisa, makakanganisa munodonhedzwa pasi. Asi kana magona munosumudzwa. Ndio basa resocial media. Ndoda kuti nditende. Handaiziva. Kana inini kutomboti ndaimboendawo pasocial media. Kwaiwe kusaziva. Iko zvinezve handirari ndisina kuenda paSend TV. Ndisina kuona kuti chief chibanda vaposte ndinofollowa, ndofunga mari yangu yese iri kuperera kudhata. Saka ndofunga kana ndazodzokerawo mumba ndichaisawo wifi kuti ndinyatso kufollowa zvakaita sei zvakasimba day in day out. Aiwa, ndinokutendai. Aiwa, tinotenda Mwari nokuda kwepavatisvitsa pano. Saka sekuru wenyika mashoko enyu kupesera majaira kuinterview. Ipapa ndiri mashoko enyu kupesera ndapi sekuru wenyika. Hamusunzwa nawo totaura kuti pane statement ravanondibata naro rekuti Mwari wakuitire zvakanaka, Mwari wakutoti nditi much love. Kutiza. Toda mashoko enyu kupesera ndine chimutiwo. Zuva ranhasi. Ndinonzwa kuninipiswa nekuda kwevanhu vakatitarisa. Ndizvozvo. Ndinonzwa kudukupiswa nekuda kwekubata kwavo. Amen. Ndogara ndichitaura kuti Send TV havasi Uncle Send. Ndizvozvo. Saka ukauya paSend TV ukasvora nekudii, hausi kusvora Uncle Send. Uri kusvora over 500,000 people. Ndizvozvo. Vari kufollowa Send TV. Ndizvozvo. Saka ukauyawo zvakare uchikudza nekuremekedza Chibanda Media, uri kukudza nekuremekedza vanhu almost 1 million vari kufollowa, nekuti hakuna munhu anoda kusvorerwa chinhu chaari kufollowa. Ndizvozvo. Zvatinotosvoora nesu hatitofollowe zvimwe zvachona. Amen. Why? Because zvisinawo maturo kwatiri. Not everything, of course, haungazofollowe zvese, but vanhu vanowanzoda kufollowa pane moyo wavo. Saka ndoda kuti Mwari wekudenga vanhu ava over 500,000 ava vari panapa, Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Mwari wekudenga venyasha zhinji vakuropafadzei pakubata kwenyu. Semhuri tine pamwe patinotaura zvisingakufadzei. Ndizvozvo. Tine pamwe patinotoita papeji renyu ipapo patinotoita zvisingakufadzei. Asi mimi hamubaye unfollow. Ndizvozvo. Munoramba muripo muchingoti
Uncle vapindwa nei. Pamwe pachona handisitorini ndine ndichiposta kune wamwe maadmin aripo anenge achiposta. Pamwe haasi chibanda anenge achitoita mastories. Nekuchikonzero chekuti haarani chibande media ari ega. Zvinoitwa nani nevamwewo. Zvimwe zvinotoitwa paSaint TV ndati ndigare ndakuzivisai. Zvinotorwa nezvandinotenda inini. Zvimwe zvinotoitwa pachibanda media zvinotorwa nezvinoitwa zvinotendwa nachibanda nachief chibanda. Asi nechikonzero chekuti Saint TV haikontrolewe nepfungwa dzemunhu mumwe chete, inokontrolewa nepfungwa dzevanhu hafe million. Tine zvitendero zvakasiyana, mabeliefs edu akasiyana, maitiro edu akatosiyana, matauriro kwatinobva kwakasiyana. So Saint TV is there to accommodate everybody from all walks of life. Chibanda Media is there to support someone from Mutoko, someone from Chiredzi, someone from Kariba, to connect with someone from Mutare, someone from Mozambique, South Africa. So we end up doing a lot of things, posting a lot of content so that we can accommodate everyone. Chibanda was just telling me this other day, he was saying there is a pastor, or rather pastors who even come to his inbox and say, you know what, that Bishu reality show, inototikomborera because it exposes zviri kuitika kunze uko. When we go back to the pulpit, we'll be knowing what exactly we are fighting with. Muriwana engo inotora vanhu zvinhu. Don't just criticize for the sake of criticizing. We are in the positive criticism. Constructive criticism. Taurawo zvinhu zviripo mukuto criticizer. Criticizer, but une pfungwa dzekuti I want to construct this person. I want to construct vachaona criticism yangu. Kwete kungoataka kuti aiwa hapana zvepi zvachona. Taurawo mafacts. Don't just attack for the sake of attacking. Yes. Chief vane wisdom. Chirungu vanombokanda. Plus vane wisdom. So guys, tiri kutaura tichiti tiri kuti zvoni patinenge tagonawo aiwa tomberereuka maoko. Ndizvozvo. Handiti? Patinenge takureswawo sevanhu aiwa chititsura izvi nerudo. Because ukatsura zvisina rudo ndopaipa unozoona wakupindurwa. It's very unfortunate kuti vanhu vanofunga kuti Uncle ndo vanopindura. Panoda hondo, tinaye muchinda wehondo aritori kucomment section, anozotora otanga kutaipa imi chete nekuti munozwa Uncle munobva mafunga kuti ndo vadii vataipa. Aiwa Uncle muchinda werugare. Panoda hondo ariko wamusingatoziva anozopindawo orirwa hondo dzachona. So what am I saying? Ngative chinhu chimwe chete, Mwari wenyasha zhinji vachititira zvakanaka. Next time sanditi nditaure baba chibanda. Mazoona ndinotaurisa sasekuru wenyika semuvhangeri futi. Mwari wekudenga vatiitire zvakanaka. Ngatibatanei, ngatikontinyei kupa madonations edu. Link reGoFund richiri rakavhurika pasi mudescription comment section, rakazara imomo. Hande tino make your donation. Also any Betson, ndozita ramokwanisa kushandisa zvakare paEcoCash, paInbox, all remittance. Handiti pane star 1 chete remukuru, pane number 1 chete yakanzi mukuru only. Iyoyo ndo yamokwanisa kushandisa mukuru, but zvimwe zvese shandisai number dziri pamusoro. Mwari wekudenga vakuitire zvakanaka. Zita ndinonzi Uncle ndina Professor na Chief Chibanda. For now tichiti much love and God bless.